Kwedu noMchiBuja akanaka tauya nodzanyasi nhau zuva rochi22 mwedzi uno waNyamavhuvhu. Idi zvakaita kuhwadza wanhu muso mugwera uno apo pakabuditsiwa noZEC kuti yaisa mari dzokuti wanhu vachada kupinda musarudzo gore rinouya vanenge vachibhadhara mari. Kwaya anoda kuti mutungamiriri wenyika anobhadhara mari yezviuru zvokuAmerica $20,000 pachirungu. Anoda kuita mumiriri mudare reparamende anobhadhara churu chibodzi chomadhora okuAmerica $1,000. Anoda kuita seneta kana kuita kanzura kwaya anogobhadhara $100 $100 pachirungu. Pakaita kunyangariwa ipapa wanhu vanenge vachida kumema kuringa nokuona kuti sarudzo dzirikutekedziwa sei. Kwai vachabhadharawo makutukutu avo anosvika kuma400 chaiwo. Pakaita kunyangariwa wanoda kwai gwaro rovhavhotiro vanofanira kuti vabhadharewo kwai kubva pamadhora10 anenge achida iyo nzvimbo ibodzi yokuvhotera kusvikira pa200 madhora okuAmerica anenge achida ari nyika yese. Pakaita kunyangariwa ipapa wanhu wese wazhinji wagotozviona kuti zvisvinu baizvi, asi waMhanduwe wabva watoti aiwa zvisvinu kwai zvakaireketiwa noZEC aiwa ndo zvakanaka, asi wanhu wese wadoka vari kundobvunzana kuti saka kodzero dzowanhu dzokuti vanofanira kubvumidzwa kupinda musarudzo dzinonga dziri papi kana zvidandi, nokuti mbanani vachagona kuzowana makutukutu ose mari iya, nokutoti pati ibodzi kana iri kuda kuti ipinde musarudzo ichiisa wanhu wese nzvimbo dzese yakutoda zviuru 500 chaiwo zvomari yekuAmerica $500,000 zvichikwira. Pakaita kunyangariwa chaipo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichiteera sei. Wabiti wagotodanidzira kutoti kana zvichikoneka wanhu tese ngatimboita zvekuratidzira kuti zvinhu zvichinjiwe zvino kuti zvakareketiwa noZEC aiwa ndo mapwapwa chaiwo. Rekai tigoone kuti zvinenge zvichienda nokupi. Chigariro kwaizizi kushaya nyanga izvezvi zvatoita kuhwadza kuti kurira kwongoma kuri kuramba kundori kubodziko. Ipapa jobhosikara iye Godfrey Stole wanyimiwa bhero pokare zvokutoti wamwe wemapato anopikisa wakutoreketa kuti bato roCSC ngarirekete zvokuti wanhu waite zvokuratidzira zviitike kuti wanhu wagotakanuhwe. Rekai tigoone kuti zvinoita sei kana iwo bato riri kuti vachagoita sei. Shiri nomuriro wayo inondoureka ba mabi angu. Kureketa kuno wakuru wehurumende vari kundoita pokare zvaindiitiwa naMhanduwe mazuva okuma 2003-2004 aye. Ipapa nozuro uno wagoenda wachivenga kuBulawayo kuti tiri kuparura zviri pamutemo imba yekuurayira ng'ombe ikweyo kuBulawayo, wakagobuda wari kuita zvese zvawaita ipapo, asi chazonakidza nyasi wanhu waenda koringa ipapo panga paribe chinhu, pakaita kupfikiwa wotoita kuziva kutoti wanhu vanochinja ba mishobho yavo. Zvakaita kunyangariwa chaizvo, asi zvisvinu badai vachiita kuremekedza wanhu chaiko nomafungiro akadandi. Bato roCSC mukuedza kwaro kutsvaka mari yokuti ritekedze sarudzo dziri kuuya dzogore rinouya, wareketaiwo kuti kureketa kuno kubva zuva rochi21 mwedzi uno wanenge wakuisa pachena padandemutande roAmazon mbasha dzinochokuita nobato ri. Rekai tigoringe tichigokunyepai kuti zvinenge zviri kutekedziwa sei kana kuti zvinenge zvichiita mari. Tichakunyepai pazvinenge zvatanda kutengesiwapo. Mamiriro pfumi munyika aribe kuningisika zvisvinu zvokutoti makambani akaita sana Econet kwaya kutoita kumisa wanhu kuti varambe kutenga mari yokuisa mufoni dzavo kuti vagofonese iri mari yomunyika. Kureketa kuno kwaiva ngogumisira pa100 zviuru zvomadhora omunyika basi pazuva nepazuva kuti wanhu vatenge iyo mari yokushandisa kufona. Heno mabi angu kuti zvichapera mushechere, asi tiri kuona paribe chisvino apa. KuBulawayo nyasi wanhu waita zvokuratidzira kumahofisi okanzuru ikweyo wakati vari kudaba zvokuramba vachibhadharisiwa dhora ribodzi paawa ribodzi iyo mari yokuAmerica pavari kumisa dzimotika muguta. Idi pakaita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tichakunyepai kana paine zvimwe zvinenge zvaburika.
Kana muchida kuziva kuti nguva yesarudzo yakuda kusvika manje, kureketa kuno wakuru wehurumende watanda kureketa zvinhu zvavasingakoni kuita, zvekutoreketa ipapa kuti kwai tinenge tichida kuvaka dzimba dzomudurikidzana dzinoita dzishanu padunhu ribodzi kusvikira gore ra2030 kumaruwa. Kwai matunhu ose kumaruwa akaita sekuti kwedu nokwamutoko, kumudze nokwamurehwa, kumarambapfungwe, kwese vanenge vadaisa mashanu aidi pakaita kunyangariwa. Ukaona wakatadza kuwaka kana zana rozviuru chairo rodzimba makore ese awanga waripo kubva 2018, wotoziva kuti pakaita kunyangariwa. Rekai tione hedu zvinenge zvichiitikazvo. Masoja ekwedu idi ari kuratidza kuti parive zvinozikanwa ipapa nokutoti vari kutadza kana kuita chinhu chibodzi kumitambo yomasoja yavari kuita kuRussia. Kureketa kuno wari kundoburika wari kutadza kana kunanga kana chinhu chibodzi zvekutoti vanhu vese vari kutoita kuwana chokuseka nacho chaicho. Aidi mupotsero wari kuita zvinhuzvo zvinoita kunyadzisa, asi wamwe wagotoreketa kuti kwai zvinhuzvo zvavari kupotsa zvitsvuku dai zvaitiva zvoyero, waibva wananga nekuti ndo zvavanokona wakufunga kuti ibato roCSC. Nyasi pakaita kunyangariwa chaipo. Toringa hedu dzomumwe mutambo ipapa kiriketi yajiwa nomumhanyo inoita 13 kukiriketi noIndia. Aidi zvaita kuhwadza, asi tatofara kuti iye Raza aita kutsvitsa mhanyo inoita 115 chaiyo. Tiri kumurovera manja kuti makorokoto. Wagona ndokwedu wabva nawo netball watitambira wakaja Botswana nomagobhora anoita 40 ku40 ribodzi. Tiri kuti makorokoto makona. Sondo rapfuura riri papera sondo pakatambiwa mutambo wechibuku Super Cup. Chicken Inn ikaja Harare City no2-0. FC Platinum ikaita zvibodzi zvo. Black Rhinos ikaja Kepekepe nochibodzi. Ngezi Platinum ikajiwa noHerentals no2-0. Nozuro uno kukagotamba Bulawayo Chiefs noZPC. Bulawayo Chiefs ikaja ZPC kabodzi. Apawo Manika Diamonds ikaja Yada no2-0. Dynamos ikaja Hwahwa nokabodzi. Triangle ikajiwa noBoso nokabodzi. Aidi pakaita kuoma. Rekai tiringe dzopasi rese. Masangano anomirira kodzero dzowabasa munyika yeSouth Africa agoreketa kuti musi wechitatu ari kudaita zvokuratidzira kuti warekete zviri kuitika kuti zvisvinuba. Wagoti magetsi ari kuramba achisaika, apa upfumi huri kuramba huchiita kunyangariwa. Rekai tione kuti zvinenge zvichiita sei. Ticharamba tichikunyepa hii. Kunzvimbo yoDurban kunosvikira mangarawa makuru kwai kuruda kuti kuingidziwe kudzika pasi pabodzi nokuti kusenze zvisvinu zvekutoti ipapa kuno makambani okuEurope, makambani okuChina, makambani okuUAE, makambani ari kupuwa kuti agoite ndiyo basari. Kwai basari basa romabhiriyoni 100 mari yomuSouth Africa. Zvawo wabi yedu wari kuita hatusvinu. Sarudzo ndo dzaringanapo kare nonyika yoAngola. Tamirira izvezvi kuti tione kuti vanenge vachimbotekaidza sei. Kureketa kuno kwai vanhu vari kunze konyika yoAngola vari kukwanisa kuti wavhoteke kutanda. Tiri kuzvirwera manja izvi ndo zvekuita izvi wakomana. Kwedu zviri kuitika zvizvi zvekuti vanoramba vachindoti aiwa bati tinodaba kuti vanhu vavhote vari kunze konyika. Pakaita kuoma, asi tiri kufara nezviri kuitika kureketeka kuAngola zvinhu. Raila Odinga aenda kudare guruguru munyika yoKenya akati iye akuda kuti akwikwidze zvakabuda musarudzo. Rekai tigoone kuti zvichaburika sei. Penho achaita pokare zvakaitika pawakamboita sarudzo dzapfuura dzakaita kuti wabenhuke pfuti wachiita sarudzo. Rekai tigoramba takaringa. Masoja okuFrance zvezvizvi kwai aenda kuYemen kuti wachengetedze mweya wokuseenzesa. Aidi wabi yedu wanoita upambe pfumi pese idi. Ipapa heno kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Asi kana paine zvimwe tinenge tichindokunyepai zvinenge zviri kuitika zvo.
ichokwadi chakareketika noakuru kuti kwaise Kaurema wafa kureketa kuno wanhu wekuBritain wachagona kubuda tsungununu nokufunga kuti peno wakatouya kwedu no kuZimbabwe kana kuAfrica zvinoita nani. Ipapapa wari kureketa wanoringana zveupfumi wari kuti iwo makwiriri anoita zvinhu munyikamu anokona kusvika pazvikamu 10 kubva muzana panopera gore rino. Mukaona pakadai pakaita kunyangariwa, rekai tigoona kuti vanozvipedza zvisvinhu chere kana kuti ndokuparara kwayo. Asi aiwa, rekai difamire pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.